Kudarika mwana wauri kuona vamuri kuurayira vabereki vavo. Vangani vabereki vamwana vamakaurayira mune ZANU yenyu? Vana vavo havana marights. Vana vaDzamara havana marights. Mwana ari papikicha wausingazivi kuti ndewani, ndiani marights. Vana vari kufamba ma10 to 15 kilometers kuenda kuchikoro netsoka havana marights. Unozonyera tsitsi marights emwana ari papicture. Kwana, kwana. Makuva mangani akonzerwa neZANU? Inherera ngani dzakonzerwa neZANU? Ichirikadzi ngani dzakonzerwa neZANU? Madzimai nevana vangani vari kufa during birth time zvakonzerwa neZANU? Unozoona mwana ari papicture iwe kuti kwai anoda marights wausingazivi. Maswera sei muri Zimbabwe? Welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kekutanga kukuya pane ino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchinge wagara wakasubscribe, but don't forget to comment and share this video. Nhasi muri Zimbabwe pane audio yatakuvigirai. Muri Zimbabwe, murume achema chema nezvakaitwa zviri kuitwa nebato reZANU PF. Chinzi ZANU PF iri kutsikirira marights evana vemuno muZimbabwe. Chinzi iri kutsikirira marights even mateachers. Chinzi vana vane right yeeducation, hanzi asi vana havasi kuwana dzidzo yakakwana. Zvinzi even mateachers haasi kubhadharwa mari. Muri Zimbabwe, zvichinzi ZANU PF yakakonzera makuva evanhu vakawanda. Muri Zimbabwe, zvichinzi yakagadzira nherera dzakawanda munyika. Zvichinzi atuka ZANU PF. Murume uyo achema chema, zvichinzi varume ava vakaba, imbavha. Tisingazivi kuti munoiona sei nyaya iyi. Toda kuti mungozvinzwira muamatidza zvamukufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section, kuti chokwadi here chiri kutaurwa nemurume uyu. Aiwa, achema chema nemamiriro akaita zvinhu munyika. Zvinzi vanhu vari kupinda mutoilet nebhutsu, vanhu vari kutambura muri Zimbabwe. Akatuka even masupporters eZANU PF acho, zvichinzi they are voting for ZANU PF, but upenyu hwavo hazvina kuvamirira mushe. Muri Zimbabwe, akurudzira vanhu kuti vasasapote mbavha, achiti ZANU PF imbavha. Tisingazivi kuti munoionawo sei nyaya iyi. Toda kuti mungozvinzwira mega, mobva matiudza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section, kuti murume uyu ari kutaura chokwadi here, kana kuti paari kutaura iye achiti ZANU PF yakagadzira makuva akawanda. Toda kuti mungotiudzawo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. So kana usati wasubscribe, please don't forget to subscribe kuti tirambe tichikupai nyaya dzakaita seidzi. Muri Zimbabwe, thanks for watching. Munhu weZANU achibuda pano achiti kwai vana vane marights, tiri kutokutaridzai vana vari kutambudzika to that extent zvichikonzerwa neZANU. Dei vana vanga vane marights, maide muchivavakira zvikoro, maide muchibhadhara varayiridzi kuti vana vadzidze, maindustry aida akavhurwa so that vana ivavo vanenge vadzidza ivavo vawane mabasa. Zvino unoda kuzoona marights emwana ari papicture uchitadza kuona marights emwana ari muZimbabwe mauri, ari kuinda kuchitoilet netsoka, ari kuinda kuchikoro asina kudya. Zvakaipa zviri kuitwa neZANU. Dei vana vanga vane marights, maide muchivavakira zvikoro, maide muchibhadhara varayiridzi kuti vana vadzidze, maindustry aida akavhurwa so that vana ivavo vanenge vadzidza ivavo vawane mabasa. Zvino unoda kuzoona marights emwana ari papicture uchitadza kuona marights emwana ari muZimbabwe mauri, ari kuinda kuchitoilet netsoka, ari kuinda kuchikoro asina kudya, ari kuinda kuchikoro ane uniform yakabvaruka. Unorwadziwa mwana wepapicture kudarika mwana wauri kuona vamuri kuurayira vabereki vavo. Vangani vabereki vamwana vamakaurayira muneZANU yenyu? Vana vavo havana marights. Vana vaDzamara havana marights. Mwana ari papikicha wausingazivi kuti ndewani, ndiani marights. Vana vari kufamba ma10 to 15 kilometers kuenda kuchikoro netsoka havana marights. Unozonyera tsitsi marights emwana ari papicture. Kwana, kwana. Makuva mangani akonzerwa neZANU? Inherera ngani dzakonzerwa neZANU? Ichirikadzi ngani dzakonzerwa neZANU? Madzimai nevana vangani vari kufa? During birth time zvakonzerwa neZANU. Unozoona mwana ari papicture iwe kuti kwai anoda marights wausingazivi. Vana vari muZimbabwe uri kuvaona vachifara here? Saka usave pano uchitiudza zvinhu zviri nonsensical. Satiudze zvinhu zviri nonsense, tichitoratidza imi. Tionai zvamuri kuita neZANU PF yenyame, muchiti uchi vana vari kutadza kudzinga nhunzi pamuromo. Ende ukatarisa mwana wemunhu weZANU iyi chiti Mnangagwa uchi, zvamaienda kumarally eZANU muchifamba muchinhuhwirana mitundo muri muzvimabhazi, wakanopiwa Chicken Inn. Takambokuona ukadzoka nayo kumba ukati, "Ndagara pasi nevana, ndakudya Chicken Inn." Handiti maibovera bovera muri ikoko semadhuna mutuna, masiya vana kumba uko? Ndiani akanokandirwa Chicken Inn akati, "Haa, yangu ndakazoya nayo, ndikati chiwedzerai supu vana vangu tidye tiri pano"? Ndiani weZANU kana aripo ngaasumudze uruku. Chingu makakandirwa chingwa sembwa, mukakandirwa zvimaChicken Inn sembwa. Ndiani akambotaura akati, "Hai, ndakadzoka ndakabanga mapisi 3 angu, ndakanosheya nevana vangu"? Ndiani unozorwadzirwa marights emwana ari papicture ndewako? Hamuchina chekuudza vanhu ezvino. Vanhu veZANU mbavha, osara isapota mbavha, sapota mbavha dziri kuuraya nyika. Musapota weZANU imbwa inotori nani, ine value. Unodzinga vanhu pamisha yavo yavakakurira, wotora woisa maChina, woti kwai uchi. Uchi, uchi wei? Wakamboonepi nhunzi inogadzira uchiwo? Dai maiziva kuti vanhu vane marights, do the good kuvana vari muZimbabwe vaunosangana navo every damn street, vana vari kuta. Ndofunga mangozvinzwira mega muri Zimbabwe. Achema chema murume uyu. Ah, zvikanzi ZANU PF iri kubvisa vanhu pamisha yavo yava ne10 years ichigara, vachigara, hanzi vachiisa maChinese. Akachema iye achiti vanhu vari masupporters ZANU are saying kuti ZANU PF huchi, asi vana vavo vachitambura. Aiwa, achema chema murume uyu. Tisingazivi kuti munoionawo sei nyaya iyi yabuditswa nemurume uyu, kuti zviri kuitika here zvaataura kuti zviri kuitwa neZANU, ndizvo here zviri kuitwa nebato reZANU PF muri Zimbabwe? Achema achiti vanhu vakapiwa maChicken Inn vachishandiswa kumarally, maChicken Inn aya apera, havasisina pekubata. Tisingazivi kuti munoiona sei nyaya iyi. Toda kuti mungotudzawo zvamuri kufunga mucomment section, kuti chokwadi chemahara here ichi kana kuti. Tiudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.